401 iri kupwanywa, yatonzi kufana kupwanywa about 80,000 households dzira kupwanywa. Vanhu vanoenda kupi? Inda musina tsitsi nevanhu imimi. Inda musina tsitsi nevanhu 401 ida kupwanywa. Izvozvo as I'm speaking ida kupwanywa 401. Ani mazonaka. Right, kanjani maskera sema. This is a war. Tina seven vachita mahumbwa akadaro kutorera vanhu mari. But vofamba free. Nokuti hanzi havana kusungwa nekuti hanzi vakadhiza kumapurisa. That's rubbish. Pamusoro comrades ku 401 ne Saturday retreat yese. Ndiri kubva pa civil court right now. Tine urombo kuti pashoko ratakauya naro riya tichiedza kumobilize vanhu kuti defende ma-eviction orders akagrantwa vanhu vasiri kuzviziva, ana Cosmas Mutukwa, vana Bigman, vana Mai Munyaradzi, vana Makiwa, nana Alista Mutukwa pagrantwa default judgment in default, kureva kuti vapiwa order yekunzi vachienda kuno executa, vachienda kunobisa vanhu ivavo. Saka 401 chenjerai kuti ma-evictions nema-demolitions akuuya because yagrantwa nhasi. Ndofuka kunosvika kuma 3-4 judgment inenge yatotaipwa kureva kuti by Monday inenge yakutokolektika pacivil court. Saka dambudziko ratisingazive nderekuti since pachinzi and all those claiming ownership through those 12 members vaiallocata ikoko uko zvaakureva kuti kudii. Saka ngatichenjerei tione kuti toita sei. Tichiri kumbotsvaga legal advice toona kuti tingaita counter that sei, nokuti nyaya iripo ndeyekungoti vanhu havana kuappear kucourt. Itori defense yanga yakasimba zvodai vanhu ku 401 makasimuka makabatana mukaita zvatanga tataura paya kuti vanhu vacho vakaafectwa ngavauye vasaine mapapers paito application yevariation of judgment. Now takakwanisa kuwana response kubva kuvanhu vaviri chete vekuphase 1 ndo vatakakwanisa kumirira vakaita application of variation of judgment. Why? Because vanga vasina kusevwa nema-summons ende papasina ma-return of service anorodza kuti vakasevwa. Saka ndo zvataida kuti Gweta azive kuti unoshanda navanhu vasina kusevwa here kana kuti vakasevwa. Saka the moment vanhu pavanoramba kunomiririra ivo varivo vakamentionwa, kureva kuti kambani inenge yakatongwara kunyoresa vanhu vanoziva kuti havauyi kuzomira kukoti. So zvoita advantage kwavari kuwana default judgment yavawana musi wezuva ranhasi. Saka ndo nyaya iripo. Handi munoziva kuti vanga vakaisa chikumbiro veCFI kuti toda kuti tiexecute judgment yedu yokuti vabise nokuvaputsira dzimba dzavo. Takamirira appeal yakaitwa nevekuriverside. Saka ndo yagrantwa iyoyo kunzi pane avo vasina kuresponda kumapapers judgment inenge yabva yaburitswa kuti aiwa vabisirei muvaputsire, havana basa. Then vasiyiwa vakaremberera vachiri munyaya ndevekuriverside vakamira nalawyer vachiti aiwa isi tiri kuti ava vanhu havasisina kodzero yekuti vatiputsire dzimba nokuti purazi rakatorwa nehurumende. Saka ndo mamiro aita nyaya yemacomrades. Mutongo wati wabuda izvezvi nezvi makusenaya ndiri kutobva pacivil court noti yanga yakanzi nhasi nyaya yacho. Saka hapana kutimirira zvakanaka 401. Tatarisana nedambudziko rakati kurei kuvagari. Masquera say Zimbabwe, welcome to our channel Zoom Conversations and Deep Secrets. Kana karikipitanga kukuya pareno channel, please don't forget to subscribe. Kana uchingwa garoka subscribe, but don't forget to comment and share this video. Nasi Zimbabwe tapigirai nyabulitswa hapo the city council iri kuplana ku demolish over 5,000 houses ziri kunzi dzakavakwa with my illegal settlements across the city. Wabuda chitoya vachiti pane 37 ma-high court orders akaauthorizewa kuti vawanikwe vachiita saizvozvo mune Zimbabwe. Ma-targeted houses ari kunzi they are mostly in high density suburbs such as Kuwadzana, Budiriro, Glenville neMabvuku. Nzi ari kunzi akavakwa paland yanga reserved for my public amenities like my schools nema-clinics mune Zimbabwe. So the Sunday Mail yakabuda ichiripota vachitaura ivo vachiti government and the public works minister Daniel Garwe vakabuda vachitaura ivo vachiti
demolitions hakabanwa since and they are not going to take place in Zimbabwe. Asisne the Harare Mayor Jacob Mafume vakabuda achiconfirma my intentions the council were to demolish 5,000 Zimba idzi in Zimbabwe machiri. They are going to make sure that they restore order and uphold the law. Vachitaura ivo machiri political interference ndo yakonzesa madelays asi chirongwa chakatomirirwa nekanzuro kuti vanogochipaza dzimba idzodzi muri Zimbabwe. Vakabuda vachaura kuti mahouses aya ari kuoccupy land inge designated for my essential services muri Zimbabwe. Vakabuda zvakare vachitaura ivo vachiti the compared failure to enforce urban planning laws is now an addiction muri Zimbabwe. Zvinzi vanhu vangoita zvavanoda vangovaka pese pese. Mafume vakabuda zvakare vachicriticize maland barons nekuexploita modern building technologies vachiconstruct 3-bedroom houses muri Zimbabwe. Nyaya yakaburitswa Harare muri Zimbabwe vachitaura ivo vachiti the Harare City Council plans to demolish over 5,000 houses built in illegal settlements across the city, citing 37 city court orders authorizing the action. The targeted houses are mostly in high-density suburbs such as Kwadzana, Budiro, Glenview, and Mabugu, and were built on land reserved for public amenities like schools and clinics. The Sunday Mail reported that the government has opposed the move, with local government and public works Minister Daniel Garu insisting there are no demolitions that are going to take place. We gave them a blanket ban on demolitions. Despite this, Harare Mayor Jacob Mafume confirmed the council's intention to enforce the demolitions, to restore order and uphold the law, blaming political interference for delays. We have 37 high court orders obtained by the city council and private individuals to evict illegal settlers. These orders have not been enforced due to political interference and excuses that land barons have exploited to continue illegal developments, Mafume said. He added that the houses in question occupy land initially designated for essential services. The tragedy of it all is that over 5,000 of these houses have been built in areas that were earmarked for schools, clinics, recreation, and sporting facilities. In the mornings, you see hundreds of children crossing Chitungwiza Road to reach schools in Highfield, Glenview, and Glenora. It is an unsustainable situation. Mafume compared the failure to enforce urban planning laws to an addiction, warning that continued negligence undermines city governance. A city is an artificial construct which relies on enforcement of the law, and once people develop a habit of not enforcing the law, it becomes an addiction. It is an addiction worse than a drug. Mafume criticized the land barons for exploiting modern building technologies to construct 3-bedroom houses in a weekend, complicating legal enforcement. It starts with a small cabin that is immediately occupied and called a home. By the time we take legal action, they would have built larger structures, Mafume explained. The council recently demolished over 30 houses in Belvedere, alleging they were built on council-owned land unlawfully allocated by private company using fraudulent documents. Residents accused the council of worsening the housing crisis, while the government distanced itself from the operation, ordering an investigation. Further complicating matters, a commission of inquiry into the Harare City Council revealed that opposition CCC councillors have allegedly hijacked the regularization of illegal settlement to collude with land barons. Principal Housing Officer Edgar Zeonye testified that councillors allocated residential stands under dubious pay scheme such as Shikiro and New Dawn, allowing illegal activities to thrive. Ndonya yakaburitswa muri Zimbabwe ayahare vachitaura pamusoro pemademolitions iyaya arikuda kuitwa arunzi anosanganisira even Imba DzeVanhu vari kusapota bato reZanu PF. Kutaura kwatiri kuita, the local government and public works minister Daniel Garu vakabuda vachitaura ivo vachiaccusa the opposition controlled Harare City Council ichiti mademolitions aya edzimba idzi hanzi timing yayo
ndiye kuda kudrowa negative attention paSADC summit iri kuitwa iyoyi muri Zimbabwe. Nyaya yakabuditswa Live vachitaura ivo vachiti local government and public works minister Daniel Garwe inadvertently revealed the true reason behind the order to halt the opposition-controlled Harare City Council's demolition of homes built on illegally acquired land. During his ministry's strategic workshop for 2025 in Bulawayo on Thursday, Garwe said that the decision to stop the demolitions was intended to prevent negative publicity as the country prepares for the SADC Extraordinary Summit this week. Garwe further accused the opposition CCC-led Harare City Council of timing the demolitions to coincide with the summit, which will be attended by regional leaders in an attempt to attract unwanted attention. He said, "We are all aware of what has been happening in Harare and Karoi, where the two councils went on to the demolition drive, knowingly fully well that starting this weekend we have visitors. There are about 7 heads of state coming to Victoria Falls for World Children's Day commemorations, followed by the SADC Troika, and they decided to demolish people's homes. They waited for 6 months for people to build those houses and for them to realize that their houses were illegally built. So we put a stop to that." Garwe said the ZANU-PF-led government was not promoting illegal settlements, but said councils must follow the law before carrying demolitions on people's homes. He said, "We are not promoting illegal settlements, but we are saying there are certain processes and procedures that must be followed by authorities before demolishing people's homes. If you are to give notice period, give them an adequate notice period. You cannot give a person to stay in 5 days. I'll come and demolish. It is inhuman, it is not acceptable, and as central government we have said no to demolitions." Nyakabuditswa naGarwe muri Zimbabwe. Tisingazivi kunoona sei nyaya iyi itudzezwa muri kufunga mu comment section.